Halo, amai muripo here? Ndiripo. Indonzi mukoma Slai. Ndina sekuru Nyamasvisva parunhare apa. Sekureva kwamaita kuti muruda kubatsirwa mune mwana wenyu asiri kunzwa zvakanaka, ichokwadi? Ichokwadi. Sekuru, amai muri kuwanzwa here? Ndiri kuwanzwa muzukuru. Alright, regai titange. Amai, mungatanga nekutaura kuti imi ndimani uye nyaya yamuri kudira sekuru Nyamasvisva yakamira sei? Phone call iyi tiri kuirekodha kuitira kuti tigogara tiine umbo hwematangiro akaita nyaya yenyu. Muri kubvumirana nese here kuti tiirekodhe foni iyi? Aiwa, rekodha iyi. Tinotenda zvikuru kwazvo. Sanganai kwazisai sekuru Nyamasvisva vari kubhangeti. Indiri kubhindura. Notenda. Ndotaura nyaya yangu. Tangai makwazisa sekuru. Makadii sekuru Nyamasvisva? Ndinosimba muzukuru, makadini? Kwakadii kwamuri? Kwandiri kunofara zvishoma. Aiwa, ndotenda zvikuru. Muchipfuurira henyu mberi nekutaura nyaya yenyu yamatanga kuuya nayo kuno kuSlai Media TV, zvakamira sei? Nyaya yangu yakamira yakadai. Inini ndakazvarwa tiri vairi nasisi wangu. Tazvarwa tiri vairi, saka sisi wangu akazva mwana wavo 1. Mwana uyu 1 mukomana 1 musikana. Saka pavana avo sisi wangu akabva vashaya vachiri kugara uyu vanhu ane dambudziko randiri kutambura naro ii. Saka vashaya kudaro sisi wake ndisakasara ndichengeta mwana wekubva aine 3 months kusvika paari izvezvi. Saka ndingori mai vake, ndindakatongomira samai vake. Alright, hatimirei kutaura nhoroondo yakawanda, tinozoshaya sekuru chekutaura mudare. Iye zvinezvi chamuri kudira sekuru chii? Itambudziko yekurwara kuri kuita mwana wangu. Akurwara nepfungwa. Pamatsvaga sekuru mamuchitaura kuti makamboenda kupi nekupi muchiedza kuti arape uye zvaanenge yakadi achirasika njere? Ndakaenda kwaMusunda Gore, ndikaenda kwambuya Chihoro. Kumwe kwacho kwandaimbora mari yakawanda, kumwe kwacho ndakatonzi 400 chaibhadhara, hapana zvakabatsira. Saka iye zvinezvi zvakamira sei? Mwana ari kupi? Mwana handisi kutoziva kuti ari kupi. Ane 4 days kumushaya. Alright. Alright. Chishuvo chenyu ndechekuti zvifambe sei mimi? Chishuvo changu ndechekuti ndandida kuti mundenderewo kuna sekuru avo vandibatsirawo, nekuti ndakaonawo advert yenyu yamakakuratidza kuti pari kubatsirwa wakawanda pane zvamuri kuita inini. Alright. Aiwa, tinotenda. Imimi zita renyu rakazara rinonzani? Ndinoitwa Nomsa Jonas. Munogara kupi? Kuepworth. Epworth kupi kwacho? Kuoverspill. Alright, ayo pakanaka. Rega tisvitse dare renyu kuna sekuru. Sekuru Nyamasvisva. Yewo muzukuru. Ndivo vazukuru venyu manzwa. Amai ava mai vanoitwa Nomsa uye ari mwana wemumwe wavo wavakazvarwa naye. Takusiyira nyaya kwamuri pari zvinezvi. Alright, nyaya yawo iri right. Ndinoimba kuti zvidiki zvandingagona kuti ndikurukure navo ndezvekuti zvemazita ekuti kwavakaenda nekwavakambobatsirwa hatina hedu basa nemazita evanhu. Kunorega tingotangira dare redu sezvariri kuti rifambe zvakaita sei zvakanaka. Pakutarisa mudare ravo ava, pakupinda kwandaita mudare kuno ndichiona pagirazi pachiringiso changu chandatarisa, ndiri kutarisa inini mwana wavo ari kurasa njere zveshuwa, asi mwana iye akasundwa sekuru. Halo, muri kundinzwa? Takunzwai manje sekuru. Alright, ndiri kuti mwana akatanga apinda munotoni pakubuda kuri kuita nawo pagirazi kuno. Mwana akatanga apinda munotoni, asi izvozvi kutaura kwandiri kuita akapinda kwakutama, asi kutaura kwandiri kuita izvozvo ari munzvimbo inonzi Murombedzi. Ndomune mwana yemo kuti vanhu vakafamba izvozvi munonomuona mwana iye arimo munzvimbo yemurombedzi. Mogona kuti kana mamuwana sekutaura kwandaita moya naye henyu kudare. Dambudziko riri kuitika nderekuti
Hatidi kutaura zvakawanda, asi kwese kwavanotenderera munhu wavari kubata anodudza kuva ndiye baba vakuru mukati memusha wavo. Asi hazvina basa urwere ihwohwo pakudzoserwa kwawo. Ndaona uchidzokera futi zvekare kuhama yakakonzeresa urwere hune mwana iri kushandisa njere dzemwana. Kureva kuti urwere hwemwana ndichihutarisa hunodzorereka nezuva rimwe chete kumunhu akakonzeresa urwere ihwohwo kana vachiwirirana nazvo. Asi chekutanga kuti muone kuti dare riri kutaura nyaya yechokwadi, zvakanaka kuti vatanga vapinda munzvimbo yemurombedzi ndomavari kunowanira mwana imomo. Murombedzi yakakura sekuru. Munorayira vazukuru venyu kuti vaende nechepapi pamuri kuona ari muzukuru? Inini vakasvika mamurombedzi handitira kuti mazuva ndiri kunzwa achipenga achitaura achisundwa munzira dzake pandatarisa pachiringiso changu. Ngavangopinda mamurombedzi vataura kuti kusodza munhu ane taura mashoko ekuti tiri 31 eni chopo yavapinda ndiri kuona inini vachiwana mwana achizikanwa paari, asi vari kumuwanira pataundiship pamurombedzi kusiri kumba kwemunhu. Vari kumuwanira pataundiship ipapo ndopaakasiyirwa ari kupenga kudaro, ndopaari ipapo pamirira mhepo yake. Saka masungira andaitawo kuno kudaro anga ari ekuti vakaenda nhasi vangomuwana ari panzvimbo, kana vakaenda mangwana vanomuwana ari panzvimbo. Ndo chimiro chiripo chipi icho vawana mwana. Sekuru vadzoka netiweki yanga yadambuka. Zvataura sekuru mazvinzwa here? Ndikuzvinzwa. Pane shoko rabuda, ini ndiri mufakaradzi pakati penyu muri vaviri. Pane shoko rabuda, makambozvibatawo here imimi kuti ari kusunda mhepo ane chekuita neukama hwemwanakomana wenyu wamuri kutaga? Notenda ndizvozvo zvinhu zvacho zviri kumbobuda, but havasinyatotidyo tezvo. Havasinyatotidyo ava. Asingatsotidyo ndiani sekuru here kana kuti kwamakabva? Kwatakabva kwacho hakusitawa zvitawa nasekuru. Zvitawa nasekuru zvihumbo hunyowani? Utori humbo hunyowani. Imimi makasununguka here kuti mugone kufanda leSly Media TV? Halo sekuru. Alright, ndiri kubvunza kushoma shoma wandira undibvunze kune muzukuru wangu wechidzimai uyu. Bvunzai sekuru. Ndari muzukuru. Sekuru. Ndiri kutarisa inini panapa pachiringiso changu. Ndiri kutarisa inini muna December. Date richiti musi wa2 December. Ndizvozvo. Mune doro ramakabika imimi, doro iroro maribika tirakanga rakatunamirirwa navamwe kuti baba izvozvi. Asi vamunoti baba ava kutarisa zita ravo vari kunzi Maxwell. Ndizvozvo sekuru. Asi pandiri kutarisa zita ravo apa ndiri kutarisa inini kuti chamakatanga kuita hasi chapa kuti mwana apenge. Akanzi atsumudze gate, akatsumudza gate raiva nehwahwa hwakanga hwakasiyana nehumwe hwanga ndiwo hwanga hwakatsvuka kuita sehwahwa hungadezviwo ziwo musoro wakabikwa nezviyo chete. Akanzi maoko mugate. Ndiri kuzvinzwa sekuru, ndozvakaitika asi hamene kukata-kata. Vakanzi ashambe maoko mukati megate iroro ranga rine hwahwa hwanga hwakatsvuka. Ichokwadi here zvakaitika here? Izvo zvavari kutaura sekuru, havana kana chavari kumbopotaba. Muzukuru ari kutenderana nemi sekuru kuti ichokwadi? Mwana ashamba maoko akanga kuti pakati penyaya pakutaura nyaya aerekana achinja nyaya. Hanzi achitanga kupenga akatanga kungoti ari pakati pekutaura nyaya akabva achinja nyaya. Muri kuzvinzwa here tete nomusa? Vadzatorasika nyaya takutotadza kutowirirana kuti akutoshaya kuti munhu akutaura dzipi tikupedza tiri kutaura. Muzukuru ari kutenderana nemi sekuru? Ndinotenda ndopakatangira nawo ipapo pamunhu anganzi Maxwell. Ndopakatanga nawe kutanga kuti mwana abirwa njere, nekuti chakaitika ndechekuti ageza maoko gate iroro rakatsemuka. Asi pane mashoko akataurika pamusoro pakatsemuka gate. Muri kuzvinzwa here tete nomva? Kuzvinzwa. Ichokwadi here kuti gate rakatsemuka? Rakatotsemuka. Mune mhama inonzi Maxwell here?
mune hama inonzi Maxwell here? Tinayo. Zvinotaridza sekuru Nyamasvisva munovaziva here? Sekunyamashira ndinatovaziva kuvaona. Mamusvitaura kuti makatanga kuvaona paSocial Media TV? Ini mati mambosangana neni here? Asati ndasangana nemi. Saka tasangana vanhu vasati vamboonana vese. Zviri kutaura sekuru mekutenderana navo handiti? Kutopindira nazvo chaizvo. Tinotenda sekuru muzukuru wenyu ari kutenderana nedare ramuri kumutaurira tiri parunhare, imi muri kubhangeti ndiri kumutora kunonzi kubhindura, ivo vari kuairport. Sekuru munogona kupfuurira mberi kana mune zvimwe zvinhu zvamuda kuzivisa kuti vazukuru havana tunzwisa kuti ichokwadi muri kukandira akata dzenyu negirazi renyu riri kuona zvinhu chaizvo. Ndiri kutaura izvozvo pakutarisa mwana achibuda akapfeka jini reblue rine mahomwe mumaside umu. Izvozvo sekuru. Nebhachi rakakura reblack rakaita kunge black inenge grey. Ndizvozvo sekuru. Ina handina mashoko akawanda, ndeyekuti nhasi uno mukati memusha ime mune kwamakaenda izvozvi kwamakapfirwa zvinhu zvokunzi mwana ari kudzoka ega, asi mazuva acho akadarika. Mune nhingi yamakatosunga mumba izvozvi, mune mbiya yamakapfirwa yamakasungira ine zviyo yakanzi mwana anodzoka kana makadaro. Asi hapana kana chiri hapana chiri kufamba, mwana haasi kudzoka. Imwendai pamurombedzi izvozvi, mwana wenyu ari pamurombedzi, munomuwana pamurombedzi. Kana muchinge mamuwana unongonditsvaga neweya manditsvaga nayo mwana wenyu urwere udzoserwe kumuridzi wavo. Asi ndiri kuona kuimba hombe kuchipengewa kuhama yake kwababa, ndokuti atanga kupengewa nekuti ndokuda kudzorirwa urwere hupi ihwohwo. Vana vekuimba hombe hakuna. Mwana musikana akaenda kumba akanogara imba, vese varipo pamba anoenda vachidzoka, akaenda akanoita vana edzoka pamba. Shuwa. Saka ndokwakudzokera urwere ihwohwo. Zvinhu zvogona kufamba zvakaita sei? Notenda sekuru. Zvakanaka. Matimodzi nomusani zviya tete? Tete nomusa matimodzi nomusani? Jonasi. Ko mwana wenyu ari kuasika njera anonzi nezita rake? Halo? Anonzi ani? Chaonga hani? Senemu yake? Ndangomupa senemu yangu ini, ndongomudedza nekuti Jonasi. Chaonga Jonasi. Ndakamushandisa senemu yangu, ndiye aingoshandisa kuchikoro. Alright. Pane zvataura sekuru muradza kuti muri kuwirirana nazvo. Saka muri kuwirirana nazvo here kuti muri kukwanisa kuperekedzwa neSocial Media TV kuenda kuningirikini, kuenda kwamurombedzi kunomutsvaga mwana wenyu tozoenda naye kubhangeti kuna sekuru? Ndizvozvo chaizvo ndiri kutotenderana nemi. Panodiwa mari yefuel munokwanisa kuiwana here $150? Nekuti ine nchibva kubhindura ndokutora kuHarare tozoenda kwamurombedzi, tozobva kwamurombedzi tozoenda kubhangeti tozodzoka kubhindura. Sekuru mukoma zidai apa ndine 70 chaiyo. Alright. Sekuru muzukuru akaomerwa, mhino kuti tingaite sei? Handizive zvangu, but chandokwanisa kuti ndiite niniwo zvangu semunhu akuru kuronawo saizvozvi. Kudare kunobhadharwa asi zvisinei murombo munhu. Kudare kana wawana munhu wavo vanouya. Naiga. Kana vawana munhu wavo ngavasvike kudare vagone havo kubatsirika zvinhu zvifambe. Munhu ari kumuwana, munhu akamushaya nyaya izveshuwa ise henyu pamhepo ndiye kusingagone basa. Kana vaziva kuzandatwanangura ndizvo sevanhu vandisingazive handizive nemabudiro akaita nemafambiro akaita munhu ari kumuwana. Ndinotenda sekuru. Tinotenda sekuru, regai tipozodzoka kwamuri kana tane urongwa hwatine taronga natete nomusa Jonasi ivava. Tinozokuzivisai kuti taakuenda kunomutsvaga kuningirikini kwamurombedzi, tokuzivisai taakuuya. Maita basa sekuru, kana zvagona nemari yavainayo yachona iyoyo inogona kutisvitsawo maybe kusvika ikoko kwachoko. Tinongofamba tichiona kuti pamwe tingatakurwa vanhu munzira tichitsvaga mari yepeturu. Aiwa, ndotenda muzukuru aiwa vakatira aya pana chakaipa ndatenda. Tinotenda sekuru. Munogona kupa foni sekuru ndisare chitaura nemuzukuru wenyu nomusa Jonasi. Mati? Regai ini ndichikubvisai parunhare sekuru ndosara nchitaura nemuzukuru wenyu nomusa.
Ndinotenda nedare ramatipa sekuru pachena ramunofana kunge muchibhadharisa, asi nokuda kuti zvabva kuri nekuSly Media TV Matayo ngavauye parunhare ndivabatsire ndimbovanyeurira nekuvanyemudza mamiriro akaita dare, asi pari zvinezvi vari kutenderana nezvamataura zvese. Tinodavira kuti kunyange nekuti tiri kuenda kumberi uku vachasunungurwa dambudziko remwana akawanikwa vakapora. Aiwa, ndinoimba kuti inini ndiri munhu mukuru, handinyepe. Handirairira kunyepa, ndaivati ndipei mari. Tinotenda. Ndiri kuriita hangu pachena kuti zvinhu zvivafambire, handoziva kuti munhu akangano. Tinotenda sekuru. Nenyika inenge ichizopawo nekunzwawo. Tinotenda zvikuru kwazvo. Zvakanakai. Aiwa. Maridzo renyu pane here papotso? Hapana kana pawapotsa sekuru, dai zvangoita sekudaro. Same. Kwamakaenda makambopinda dare rakafanana nairoro here? Handina kutomboudzwa zvese izvozvo, ndizvo ndakati ndandatora moyo, but pandakangonzwawo zvasekuru ava ndakati vhurikei pongwa muchanga. Onaika. Mangwana munokwanisa here kuti tisangane mutauni makuseni na8? Ndinokwanisa. Ndiani mumwe anokwanisa kuuya naye? Hanzvadzi yangu. Alright, zvinoda kufambawo nemunhu wechirume zvakanaka zvakadaro. Inini ndinobva kuBhindura, ndo yatosangana muHarare mutauni pamain post office tiri muna Julius Nyerere. Tasangana tochirova motikari takananga kwaMurombedzi. Tonomutsvaga mwana ipapo sekutaura kwaita sekuru. Toenda tichiona kuti dare rasekuru vari kuziva zvavari kuita here kana kuti havana kunge vachititsanangurira chaizvo. Asi sofa ndikufara nokuti imi mataurirwa nyaya zvimwe zvamunoziva nehembe dzaakabva akapfeka, nezvakaitika paakatanga kupenga negate rakawawa wakabikwa muna December, zvese zvimawirirana nazvo, handiti? Ndizvozvo. Aiwa, it's okay. Tosangana mangwana nenguva idzidzi na8 makuseni. Ndikuitira tiite 8 kuitira kuti tigone kufamba kunosvika kwaMurombedzi. Tazobva kwaMurombedzi tochienda kuBhangeti. Alright. Tatenda tete nomusa. Maita basa. Okay, bye bye. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru.